Saka nhasi ndauya kuzokohwa mananga. But toda kukurakidzai zvaita tsunga iri. Iyi ndo iri panze yacho. Imwe yacho iyi yakasarira panze. Itsunga iyo yakatumbuka. Ndazokohwa mananga. But honai zvakaita tsunga iyo. Honai. Kudyiwa uku. Yese nemakonye. Murikuona? Yese yakadyiwa. Nokuti ndakanonoka kuispray. Yese iyi. Yanga yakutumbuka zvayo, but payakatanga kudyiwa hatina kuzomboita basa nayo. Because takazoisa polytunnel iyi, tsunga yacho yatodyarwa. Dai takaidyara iri muno, ingadai yakaafectwa less, but makonye akatowanda nokuti ane chikafu muno. Hapana kwekuenda ende munodziya. Saka yese iyi hapachisina zviripo. But iyi iri panze itori nani. Muri kuona? Iri panze itori nani because makonye acho ari kusurvive imomo.